kwavo kuti zviri kunoku izvi toti nemuroora munhu asingazvari kufonerwa natete kwakanaka zvakafamba zvakanaka wakaenda uko dairi hello makadiko tete hello makoti kori sei ndiri bho muri seiko tete ndiri raiti ndikokuri seiko ikoko kungodaro neiyo nhamo yedu iyi nhamo yapera manje ndine good news ndedzei idzodzo ndiudzei ndinzo zvangu murume wako ndakamuwana paari ari kugara kupi kunokwara papi pacho nyatsotaurika tete aiwa handisina kakudzei kuti ndine pepi pandiroziva pandakapedzera achiri kugara ipapo chepo ndo pandakamuona ari saka tozvifambisa sei aiwa zvatowanikwa zvanaka izvi hazvinetsi iwo regedza ndikutumire madirections pafoni pake motopinda mubhazi nhasi chaichaiye matorandako musatomboregedze kuuya ndatokumirira muroora wangu iwewe aiwa ndiri kuuya rege ndigadzirire ndiuye kozi anga andinyanyira munhu nhamo yandiri kuona ini aitomboiti itauyi oright rege ndiigadzirira nditi oright maita basa oright makoti sharp nditogadzirira ndiende akajaizwa sera aifunga kuti anditiza manje ndamuwana mafamba zvakanaka here yasika aya kumusha kuri sei kungodarodaro ari kukura here bheibhi wedu karimo karikukura munoziva kuti chii kumba uku kamunhu kariko kangomwa kazvara zvatudanoita kumba uku zvinobuda iwe watopinda kana muri kusaidi kwedu muri right kutogara asingazvarizukuru kuti sira ngoma mumusha muchitambira ngoma iyoyone muninongo iro dumbu mwana ari kukura singaite aiwa nhasi ari kuenda ngaende inoyo ndimunotokwanisa kumusumudza kuti aende pananetsatomuroora orit zvefaiti ndo zvakwame mwana ngaanobvunza vanhu kumusha kani kuti here waro kani tomosina mama isisana mama yekujerwa usasikanoerechi takutosvika pakona pakandimuroora mwana wenyu ari kuremo saka tokubereka here akana wanditakura I wanna be your angel. I wanna be your item. Bad repetition. Oh, you and me, we got a bad repetition. Wow. Matete titambire izvi matambireki naimi kusimerongu muri kudya iko edwe inde munogara napo kune mamuzebhegi titambirei garei nechamba tete munongotitsika musina kutaura ndo mabasa ewhatsapp iwaya tete parejiwapo ndiyo muri kusimba chiko inzungu inyimo kana ndakabva kumusha kare nasanzve dzanga notaura hainei ari kupiwa anongoswera mabridge zvakaoma tete pano kwanoswera mabridge neusiku here uno usiku huno hameno kwaanenge angori kutoonda kudai ihanzvadzi yenyu pano makaondere ini ndakauya pano ndakaita sezvamakaita kaizvi imi izvezvi mabonza takuwanza nyaya ko ndianani vamoya nava ava ndimainini ndimainini nasisi wavo makadizwe mama mureka aiwa kwete mama ani mukadzi wajei mukadzi wajei matichiva tete lati mukadzi wajei ivo antauzvare ushu azvara okay ndozvikuitika panapa baby ndozvikuitika panapa tingatirechengeta chi kukusira kukupa sadza chete tingati zvakadaro titi zvakadaro izvi atori nenhumbuyo numbu munonyepa merendifonerejei ndiyaatoringa panapa kunyepa bamnini
musati chemero dai makazvara pasina zvese izvozvo Kune chinochemedza. chiko hazvati ndo vanhu vaipisa nhumbu vari vadika Ngatofara kuti murume wake ani. ndodo vachidza mai vako una mai here Mirira. ngazviende ari kuchemera chinochemera nyatsosununguka iwe Mbamo ndemeni. ndemako Zvese izvi. zvese izvi kuzviona zvese Ayo muri. wazviona Zvinhu zvenyu amemwana. iwoka muchosara mugara zvakanaka inini time dzacho ka kwandogara mutyisa manje kuti ndizodzoka ndega ndizofamba daiwo time dzacho dzaenda mina ndimboedza foni nhamba dzake dzakatodzimedza ini kwandogara manje kunotyisa kuti ndizofamba ndiri ndega ndoisa zvese Ayo tosara tete. ivi feel free anything chinenge chanetsa Kana kubika iwo ndokutemba kumutedzakubika Mutyiswe here mumba mabamnini. mutyisi saka anything chinenge chanetsa muya muchindudza Alright, plus maigura ndatemba because zvezvetsetsa kumusha anotiziva Musha. Anotiziya. ini ndakuenda omaita Mufambe basa zvakanaka. komaiguru tiri kurara papi Maiguru ani? inini Asi maiguru wako yodzokera kumusha kwako ndo Ayo kwavabva. ingopindurai. Kurara pai, Kana muno chirara munoti pambedha worara Muna pambedha. munoti ini pambedha. Mbedha Mbedha wani? wani mumbara repasi. Numbu yani? Inumbu yani? Nemurume wakeka. Yabamnini. Hazvisiriso. Kochiko chiri kuno. Mama maita mauya. Amena kuti masasika mayabva nekupa. Iwe sasika Iwe mdiani. uri sasika Muna mushamai. nenhumbu ndongati sasika. Amena numbu amena kuti numbu yaje. Itarushe iwewe. Ita kuti unoripe kugara zvangu. Sati unonge Chakoko mwanangu. Karai. Mai we. Sonotiziya mani kumusha umu. Chiko chiri kuitika makadiko neasikana. Tiripo. Kochiko chiri kuitika. Aiwa funze iye yuyu. Aiwa, ndibvunze uyu. Zvakanaka uyu. Ndibvunze uyu ndiri kubvunza imi. Uye neuyu mukadzi wemurume wake ane nhumbu. Saka ndauya kuzomusiya kunoenge dakuona kuti ari safe. Saka iye hameno zvaari kupopota nekuti uyu akuda kurara pambedha. Hameno Mati. zvamuri kuona sikani. Nhumbu yaJay Smart. Iwe une nhumbu yaJay Smart. ndine nhumbu Nhumbu yachi ndeyako. Andiri pauri ine Jay Smart. Asi ine murume. nai muridzi wayo ndijay smart Kedo mwanangu. Kedo ndipo kidzodzo. Oi mama. Waunzwa nani kopana? Amena ni vamwe tete veve kumusha veve. Jay Smart anemba. Andozva ndiri kutoshaya kuti anemba iri panapo kuti kupana vanhu kumusha. Regai ndikuudze chokwadi. Munhu wamuri kuti Jay Smart. Munoziva huku dziye dzechirungu dziya ndo zvakafanana Jay Smart. Ari kutochengetwa pano. Ibhuroyera kana muchitoriziya. Aiwa saka muchachengeta vese. Mukadzi wake. Aya. Mwanangu, Mama. nhumbu uyu ndiye akatakura. Nhumbu Kuti ndeyake. Jay Smart. Aisi yaje. Vanangu, regai kusumuka henyu. Aiwa isari. Simukai kana kutura chisaura. Simuka mukuru kwawo ishamwari. Naiwe mwanangu. Amena Unoyatsondiziya mushe. ndozvavazwa nechitete Kai mama. Amsike munhu ane nhumbu. Nhumbu yani? Tonoro Nemurume wako iwewe. Yake. Uri kuzviziya sei? Uri kuzviziya sei? Aiwa. Iwe. Isu tozikanwa. Mashure iwewe. Aiwa. Unotichikidzira here. Unotichikidzira here. Ndikuchatsike munhu. Chatsike munhu. Chatsike munhu. Iwe. Munhu kuti Usade kutanga neno zvinzo. Aiwa nepiwa. Junga mwanangu iwe. Ngani junga mwanangu. Jay
smart. Imbonduza chichi kutora nzvimbo kana. Chichi kutora nzvimbo kana. Tete chichukuitika muno. Yaunoti ihanzvadzi yako. Auya. Tieni kuno. Aiwa, sikumuzere chalanu. Oh.